Welcome pa Bombshell Television. Musha ma latest musha dzinopisa pano pa Bombshell Television. Nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzinopisa, nyaya dzinonge dzichitrenda, dzinobatanidza kukama, dzinosirisa, nedzinotochemedza chako chaiko, dzinouya pana pa Bombshell Television. Tichida kuedza kungwadza vanhu, tichida kuedza kuita sekuvhura vanhu brain, pamwe pacho tichitobatsirana. Kana une business rako raunenge unaro, tibate kana kuisa nhamba dzako mucomment section, tobva tangoita dhiri racho wozikanwa nevanhu because tasvika 9.7 subscribers. Ndisingakanganwa kutenda mafans angu, without you guys hakuna Bombshell Television. Newe uri kusubscribe nhasi nemareturning subscribers mese ndinongopa kutenda kukuru guys. Hamuzivi zvinondiitira kwandiri, zvinondipa simba, zvinondipa kuti ndirambe ndichipusha. So nyaya ndaya nayo ndisananyanya kupedza nguva, inyaya inotyisa, nyaya inokatyamadza. Gogo avo nemwana wavo muri kuona vakaiswa cheni apo. The good thing is vazosungwa, asi nyaya yakamira yakadai so. Mwana aigara naamai vake, kusvika amai vaona kuti zvaakundiremera, vanga vakarambana, vadzosera mwana kuna baba vake. Baba vacho vobva vazosvika pakuremerwa nekuchengeta mwana uyu, vabva varonga naamai vavo kuti vamuuraye zvisingazivikanwe nevanhu, zvokuti anozongomuka achinzikanwa kuti akaenda. Zvakamboitwa uyo anonzi grand wemusiling uyo, wekuti unenge uchingonzi ari kujoza. So but zvakazoitika, Mwari, mwana uyu anga namwari wake, akabva azobuda, zvakabuda nemaneighbors kuti akanga akaurayiwa. Pakazobatwa gogo ava ndo pavakazoburitsa gore rese. Saka tell us what do you think in the comment section. Kutaura mucomment section mahara nekusubscribe. Thank you kana wasvika panapa.